wangu kamwana kake pakanosangana nemudharaibva atanga unomudhonza right iwo shotire papo konewo utori murume wangu waiza zvamanje manje ndiwo kutopisa waiza handetese musupermarket waiza anoita skillfu kachitenga chifoni nemari yakanga anochengeta waiza bvakanyorwa futi skillfu paipa kachinoita skana foni yake kuti kawane phone number murume wezviri mumasomo ake aritoshambisika chichi kuitika pana waiza kamwana yoti hakonewo kona inini mangwana waiza kudhara kachibaya waiza apa zvese zvazviri mumaswechi emwana musikana wachiona waiza mangwana mudhara achimuka ona message yanzi good morning can we go for breakfast waiza achishika breakfast paipa mwana yake takufara kuti let's have breakfast waiza but murume achiri sad because asuwa mukadzi wake paipa mwana wabva musimudza murau sanzi konewo kona ini nawo imbomira kuti achiwaiwai ona wakasheka chikuona get your shit together waiza murume mangwana akuita seakurememba mambama achinzi get your shit together waiza akumukanika energy achimuka mangwana achiona mwana atopinda asati atombotaura naye mwana atopinda akatoti right ndakazokuvhizitira apa atotomudza kuti mai ndine vanhu vari kuuya kuzondiona mangwana baya waiza zanzi kuyo masinhari apa asati abviswa ane 10 years asati abviswa vazanzi kuti mina ndimabvisi mwana apinda akatanga kubika mwana wacho musikana achiwoka in papa akuona momzi iri kuita seri taubika buda zanzi aiwe ibva panapa hausa mai vangu uri kundifungisa mai vangu wakundifungisa vanhu dai wabva panapa waiza mwana yabva angomirizika bva aitonga aenda waiza manheru timu rake rauya waiza akuudzwa kuti mai achi indada kutengesa imba ino yandichaida waiza ndakuda kuita move onaiza apa mwana ari kuzvinzwa kuti munhu ada kutengesa imba akumubvunza mangwana kuya wakuda kutengesa imba ino zvaita sezvikanzi ai mai I want to move on waiza ndakuda kukanganwa nezvemukadzi wangu saka kana uriwe zvako itobagara wabaya zvikanzi ora itsoke mwana yabva atanga kubaya. Thank you so much for watching. If you are new to the channel, subscribe. Shit man, damn it, subscribe.